muri yeZimbabwe aiwa nyika yeZimbabwe yachizochallenjiwa manje the ruling party ZANU-PF yazochallenjiwa ro pane chitiko chinoitika aiwa kuNamibia apo panoonekwa kuti the main opposition yemuNamibia inonzi iteke part aiwa pamemorial service kana kuti paburial yapresident vemuNamibia. Chitiko ichi aiwa chazikuonekwa kuti muNamibia mune political maturity zvokuti kunyangwe ZANU-PF iriko nyasikuona kuti apa they are being challenged. Muri yeZimbabwe sara muendera mberi nenyaya iyi ndokudzebva wasubscribe wolaika wota on the bell icon kama uchana mabudits anokupa pano paZim News Live nokuti tichipinda munhu wamunonegwa muchinzi the ZANU-PF Zimbabwean government should learn from this display of political maturity, civilization and patriotism by Namibian government. Namibia is having a state funeral and burial for its recently deceased president. The Namibian government has chosen that country's official opposition leader Mark Henry Finan to be one of the power barriers. He will be one of the people carrying the late president's casket. It is a kind of political maturity never seen in Zimbabwe, where the government treats the opposition and everyone critical of it as the enemy. To choose a man who differed politically with the late president shows that Namibia in politics is about the nation and not the party. It is about national interest, unity, and not narrow partisan interest. Ndo zvazvitaurwa nenhau vana zvinzi aiwa Zimbabwe inofanira kukopawo zviri kuitika kuNamibia kuti aiwa kana munhu ari opposition kana ari kuopposition haatreatiwi as an enemy, anongotritiwa as an ordinary citizen achionziwo munhu wangofanana nemunhu ari kuruling party. Muri yeZimbabwe ndo mashoko atati teti kudhilivharirei mumbonzwa mumboona kuti aiwa chimbotiudzai mafungiro emunoti kudii pamusoro penyaya ipi naimcomment section medu mhanya aiwa musakana wasubscriber kulaika kuchotina on the bell icon. Tirambochana mabudits anokupa pano paZim News Live.